ndoda kuronga chahwetete chepulani chahwezenga bondimbo repulani yokuti kana zhara tifi nayo. Musanditape mashoko muchitinyengedzeni. Chikutokuudza chokwadi zvemaitensewo. Ini ndonzi mutasanidzi. Ndoronga pulani yakatasanuka kudai kutasa. Inosvika pamwoyo pako kuti ju uchasekerera iwe ende kwete wega. Zvamukutora izvozvi futi. Zvamukutora izvi kubva kupi izvi? Toda mari yangu ngende kumberi. Zvamukutora zvekuti moyo wangu zvakubva kupi? Aiwa zvakubva kupi? Zvakubva kuzvamakutora izvi. Ndipe mari yangu ndendi. Ndipe mari yangu zvakatoda kunokutora kuna dzikirenyi. Moyo wangu waita sei? Ndakapira mari yangu pana pamakutu zvisina basa pana pemini. Aiwa. Ndinoda kutora kune mudzimai wenyu inini. Handine sina basa. Ndipe mari yangu ndendi kuti nomuudza kuti murume wenyu azvona kuita. Asina nebusiness inini. Ndikunokutorirai. Mari yangu inini. Nozokufanira nzara kudzimba uko muramba mari dzedu. Ndikuda kutaurirai. Mandipowa mani.